Current settings, Mutare Teachers College. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nasono musi wesvondo 25 January 2025 kusangana pano paMbire TV channel yenyu yatinokupakurirai navo mururimi rweshona. Nyaya iri panapa iri kuratidza kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka mubato reZANU-PF. Izvi zviri kutevera nyaya yemakakatanwa yebopoto rakamuka mumazuva adarika aya, zvichitevera musangano wakaitwa kunyanga wePresidential Empowerment Revolving Fund, musangano wakaadreswa naPaul Tungwarara, uyo akava nekupomedzera vamwe vatungamiriri kuti vava nemakaro ekuda zvigaro pakusvika kuda kuti mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vadzinge mavice presidents avo. Pamwe chete nekuti Tungwarara akataura mashoko ekuti iye naMinister Jan Van Muswere ndivo vakaita kuti Geza atonhore, Geza ashayiwe simba kuburikidza nekumira pavakaita vachidhifenda mutungamiriri wenyika, apo vamwe vatungamiriri vakanga vapinda mubako vachitya kuti zvinhu zvinogona kunge zvisisazomire zvakanaka, vachitya zvekare nyaya yekuti Comrade Geza vanogona kunge vaitumwa naVice President Chiwenga. Tungwarara anoti akazotaura navaChiwenga avo vakaramba kuti havana chavanoziva maererano naComrade Geza. Ndiwo mashoko mhuri yeZimbabwe akakonzera kuti vatungamiriri vange vachitungana musoro, vamwe vachiti ngapaitwe izvi nezvizvi. Chikuru kana kuti chekutanga chakaitwa ndechekuda kudzivisa musangano uri kuitwa nhasi kwaMutare, musangano unova wekupedzesera apo Paul Tungwarara anga achipendera misangano yakanga iri kuitwa kudunhu reManicaland, misangano yePresidential Revolving Fund, mari yakanangana nekuvandudza nharaunda dzenyika, mari iri kugovewa pasi pehomwe yakanangana nemutungamiriri wenyika. Naizvozvo nezuro pakatenderera nyaya yekuti musangano wekwaMutare hauchapfuurire mberi sezvo paine tsamba yakatenderedzwa neCommissariat Department yebato reZANU-PF inotungamirirwa navaMachacha ichitaura kuti musangano uyu wasuspendwa, wapostponwa. Pakutanga wakanga uchinzi wamiswa kusvika pataurwa kana kuti papiwa gwara richazotevedzwa pakufambiswa kana kuti pakuitwa kwemisangano iyoyoyo. Zvinhu zvakaonekwa senzira yekuda kudzivisa Paul Tungwarara kuti asaenderera mberi nekushoropodza vamwe vatungamiriri vari mubato reZANU-PF, kusanganisira naivo vaMachacha vanozivikanwa kuti vanotsigira vakuda kwaShe Tagwirei, uye kuti vakagoverwa mota pakatanga kupfiriridza nyaya yekupinzwa muCentral Committee kwakuda kwaShe Tagwirei. VaMachacha, vaMasimirembwa neTop 6 yeleadership yeHarare Province vakawana motokari. Naizvozvo vari kuratidza kuti vakarerekera kudivi rakuda kwaShe Tagwirei. Zvisinei, mukufamba kwezuva ranezuro pakazotendererawo shoko rekuti aiwa musangano uri kuenderera mberi, pakazotendererawo shoko rekuti musangano uyu wachinjwa venue wava kuitirwa kuMutare Teachers College, asi mukuzodoka kwakaita zuva
pakabva patenderera tsamba yakabva nekuhofisi yavamachacha, apo tsamba iyi yakanga ichitaura zvekupostponwa indefinitely kwemusangano wanga uchitarisirwa kuitwa muzuva ranhasi, zvichinzi vamachacha vanga vaita musangano nemutungamiriri wenyika mukuvamba kwezuva, apo pakakurukurwa zvichemo zvakasiyana-siyana zvinova zvakakonzera kuti musangano uyu unge uchinzi wapostponwa. Asi panapa chiri kushamisa, chiri kuratidza kuti venyu iri kuitirwa musangano uyu kwaMutare yava redi sekuona kwamazviita muvhidhiyo kwekutanga. Zviri kuratidza izvo kuti zvese zvakarongeka kumirira kuitwa kwemusangano ameno mhuri yeZimbabwe. Tinenge tichiona mukufamba kwaro zuva kuti musangano uyu uchabudirira here kana kuti hausi kuenderera mberi, nekuda kwenyaya yekuti pari zvino vanhu havana chavari kuziva chokwadi kuti ndechipi, musangano uchaitwa kana kuti pachatevedzwa shoko ravamachacha rekuti musangano wapostponwa. Asi zviri kuratidza kuti vatsigiri vavapo Tungwarara ndivo vaposta vhidhiyo iri padandemutande reX vachiratidza kuti venyu yava redi, venyu ichaitirwa musangano wanhasi uchaadhireswa naPaul Tungwarara, zvisinei nekuti pane tsamba yakatenderera iri kutaura kuti musangano wamiswa, musangano hausi kuenderera mberi. Ndiwo mashoko amhuri yeZimbabwe atanga takabata nasunoyu maererano nenyaya yemisangano yePresidential Empowerment Revolving Fund, musangano unova wakonzera kuti pange paine bopoto nekuda kwemashoko akataurwa naPaul Tungwarara mumazuva adarika aya, apo akapomedzera vamwe vatungamiriri mhosva, shoko rinova rakafungidzirwa nevakawanda kuti ranga rakatageta kuda kwaShetagwirei, uyo akanzwika munguva dzadarika achinzi iye ava kunzi His Excellency nevatenderi vesvondo yeSeventh Day Adventist Church, zvinova zvisina kunge zvakatambirwa zvakanaka nehofisi yemutungamiriri wenyika nemakurukota avo vakazonyora mwadi vachizivisa ruzhinji rwenyika kuti hapana munhu akunze kwePresidium anofanirwa kuwanikwa achifamba nemotakedi ine mablue lights. Ndo mashoko akatenderedzwa kubva kuhofisi yemutungamiriri wenyika nemakurukota, zvichitevera nyaya yekufungidzirwa kunzi kuda kwaShetagwirei akanga ava kuzviita number 1, akanga ava kuzviita mutungamiriri wenyika. Ndo mashoko anova akakonzera kuti kuda kwaTungwarara ange achikandidzira zvimbokoma kuda kwaShetagwirei. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yenyu yamatora kuva nesu naSonoyi pano pachannel yeMbire TV. Current settings, Mutare Teachers College.